What's up, guys? How is it today? Hatizivi kuti ndaise, guys. Rudo gwenyu gunyanyiso. This video just reached 26 million views. Shy! Guys, thank you so much. We really appreciate your love and the support. Hatizivi kuti try chi, guys. We really thank you, guys. We appreciate 26 million views. Nezera redu. Patisi tusaze apana asvitsa makore wayo. 26 million views. Thank you, guys. We really appreciate. Rambai muine rudo gwamina gwegwo tino appreciate, tinofara zvikuru kwazvo. Tichiramba tichingogadzira content yakadaro hatifi takachinja. Nokuti muri kuratidza kuzvifarira. Thank you, guys. We really appreciate you, guys. Hatizivi kuti ndaisei. Chikumbiro changu chimwe chete ndechekuti love yamuri kutipa iyo ipei zvekare kune mamwe macontent creators. Zvinhu zviite tose. Tote ndai, guys. Thank you so much. Okay, ndada kukuudzai ndakuzokuudzai pane imwe video ngasiyani nayo, but thank you so much, guys. Hatizivi kutoita sei. Tiri kufara. Handisi ndokuroera kadhanzera. I mean, not to chicken dance, they don't know to snake dance, whatever. Thank you, guys. Thank you. We appreciate you.